Tinokuchingamidzai muchirongwa Dare raMambo. Zita rangu noitwa Anesita Shamahachi. Munyaya yekupinda nhasi mudare raMambo Ngezi, inyaya yatezvara vauya vachikwidza nyaya yekuti mukwasha wakagara nemwana wavo. Mushure mekunge agara nemwana wavo, haana kana chaakabvisa. Yes. Nokuti akachiva mwana wangu andakabereka nomukadzi wandakaroora. Mukufamba kwenguva akazenge akurova mwana wavo. Handisi kuda kunzwa kuti arova mwana wangu. Handaumbonguva yesachi. Kurova mwana wangu akanasindira akadi. Saka ndakabatikana ndikashungurudzika ndikamutsvaga ndine mawiponi. Saka ndakazofunga papa yekuti regai ndibatsirwe nedare raMambo. Saka ndakazouya kuno mwoyo wangu kushungurudzika. Mwana musikana. Mwana akabereka mwana mukomana. Mwana iye akuenda kuECD. aripo mberi Womba aripo. Ndakaudziwa nemwana wangu musikana. Womba. Anga vagerevesi. Ndine zvinhu zviviri zvandiri kuda kuna Kamba kuti chokutanga handisi kuda kunzwa kuti arova mwana wangu. Anofanira kuti amhangare kana amuchadzira, asi chechipiri ndoda kuti andipe roora yangu yese. Nokuti akachiva mwana wangu andakabereka nomukadzi wandakaroora. Ndakabhadhara mari ndichiomera mwana tezvo rangu asiyane 7 years handimusiye. Zvinondirwadza. Ndaroora rangu rese kubva kuna Kamba. Handina kunzwa mama. List reroora Riri pano. Kamba. Yataura navanhu vazhinji womugazeti. nechii. Alright, chekutanga ndaida kupindura mubvunzo nezvinhu zvavataura mudare. Chekutanga zvavari kuti inini ndakatora mwana for 7 years handina mari yangati ndabvisa, hachisi chokwadi. Ndakatuma munyaya mwana asati amboberekwa, munyaya wacho atoripo, anozikanwa. Munyaya ndakamuwana through chechi yavo. Pandakambowana mari ndakada kuendesa mari zvikanzi hatitambire mari kana usinganamati. Ndobva ndazoenda kuchechi kwavo, ndobva ndanowana munyaya wemuchechi, ndokumupa mari, ndobva ndatumira, ndobva ndatopuwa list regrosari rakauya kumba nemunyaya. Ndaendesa mari tiri pakugara kudaro. Ndakazoti umwe musi kuti kuno kubasa, ndadzoka kumba. Ndakasvika kumba madhoo akashama. Mukadzi wacho andakabvisira mari hapo. Ndokutanga kumutsvaga for 2 weeks kusvika ndamuwana. Ndisati ndamuwana, dhei rachona rabuda. Ndakaenda ndikanoudza tete vake, ndikati kumba uku ndozvidiko. Mukadzi akabva, handisi kuziva kwaari, foni dzakati kuita, asi kudaira pandofoni. Pandazomuwana, ndobva ndatodedza hama dzangu ana tete vake, ndikada kuti mutaure nemunhu. Ndauziva chikonzero chaatizira pamba. Akatiza pamba akatakura property kwakuenda kugara ega. But musi wandamuwana, pana ndichimutsvaga, ndakasomwana ndikaona exhibit inoratidza kuti munhu anga achiita zvekubhawa zvevarume zvazvine evidence. Ndamuwana kudaro bvandaenda naye kuna tete vake, vandanoazivisa ndikati munhu ndamuwana. Munhu andamuwana ainaye ndakamona ine mumwe murume ndiye akatomuperekedza patete vake, achisvika achiti ndiye munhu andiri kugara naye.
kubvira ipapo handina kumbira ndambotaura nababa vake but shoko ndandachitaura tete vake zvichitasira kuti kana vanzwa zvaitika kumba kwangu vachauya vachindideedzawo but vachandibvunza kuti chii chiri kutora nzvimbo kumagariro enyu amuri kuita. Musikana uyu ndakasiyana naye ndane almost 3 years ndisachagare naye kuburikidza nekutanga atisa pano. I think ndomwe mubvunzo wandaida ndipindure. Then wechipiri ndokuti mwana wavo pandiri kunzi ndakamurova handina kungomurova as such. Ndakamuona ndakabvunza kuti ndaichitawo zvinhu zvangu but before that pese pandaimuona aindituka. Saka ndo chimwe chechinhu chaindigumbura kusvika pakuti ndaizomuita harassment ndandisingamurove aive kumuharasa kuti zvakuita handidi handizvide. Ndo zvakaitika kuti ndisvike pakudaro. Zvadaro musi wakutaura musi wa11 ndakamhangarirwa nyaya imwe chete yandamhangarirwa muno mudare with the same allegations yekunzi ndakarova munhu. Ndobva ndaenda kucheck to magistrate court vandanopinda nyaya yangu vandaipedza. Ndo nyaya imwe chete futi yandakasamuniwa nayo ndinazvo. Izvozvo here vanamanya yakapinda muzvikoti ndakanzwa asi ndangandisi kwenu. kamba wakaendeswa nanamedza sekoti Ndakasuswa namudzai. namudzai mudzai makapindira mudare ramedza tinenyaya yekuti wakaitwa violation zvikandichinga medza sekoti yakabaidzwa faini. Saka ndochiti nyaya yakapera nekurovana. Makazomurova here kumuseri kwaizvo? Makazomurova here kuseri kwefaini yakamutaura ngezvese? Nyaya iri kumagana mboma ndiri. Nyaya yamukumhara ndeyekuti kuseri kwaMajor Street kunge chiti zvakufunda hakuna kuziviika chamurikupera. Nyaya yakaendeswa kwamajistireti ndeyekuti murume uyu akarova musikana. Ini muno mudare ramambo ndakumbira kuti asazomurovazve asi ndine bepa rekuti anofanira kuti andiroorere nokuti iye akutaura kuti akaroora kumba wangu. Dai randibvunziro murume kuti akaroora mari iyi yaari kutaura kuti akaunza mari kumba kwangu. Mubvunzo wacho madhindura ndokuda chekutanga chaida kuti vandipindure baba manomani ndechekuti havana kubvira vamboonawo mari tisati tataura kuti imari ndakatuma munyaya ine mari Imari yetsvagira ikuru zise kana dare richindokuroora ino. mutsvakira ikuno makaiona zvenyu Gongo nyika ndosaka muri kumutsvaga kwakamba gongo makavara kubvunza ari kuri saka iwe kamba kwakazoparadzana nemukadzi uyu chii chimwe chawakaziva chinozita kuti baba vazive kuti hausina mwana wavo? mukadzi ndamona asiri kumba ndakaenda kumba kwatete vake vandanoazivisa ndichitasira kuti inini handikwanisi kuti nditaudzane nababa ndichivaudza kuti ndo zvikumba pangu tete ndo vandaita saka vakasvitsa mashoko kuna baba vake. Handizivi hangu kana vakasvitsa but inini handina shoko kana chimwe chete chandakazonzwa kubva kuna baba nekuna mai vemusikana. That is well 3 years ago. Saka pamakore ese aya mukadzi wamuita kuti mukadzi isiva nambotaura pamombe. Mukadzi ndakamutsvaka vandamuwana akugara nemumwe murume. asi akandoni mumurume izvo Handizosiya observation haana murume but anongori nevanhu maboyfriends. iyo ngamo chinotarisirwa kuva nenyaya chekutanga baba vari kutiwo todaroora mwana wenyu makagara naye kana kuti makachidii muri kuti mwana wenyu kana akanga achinzi ari kumurume kana muinaye pari nhasi makore ari kutaurwa 3 years muri kuti akagarirei musha menyu iye ari mukadzi womunhu kana ari mukadzi womunhu
Mambo, inini handina mwana wangu zvokuti mwana wangu akarambwa nouyu iye pachake ngaapindiro chii chaakandiratidza nacho kuti akaramba mwana wangu. Ina handitozizivi izvozvo zvaari kutaura. Chandoziva nchokuti uyu haana kundiroorera apa. Hamusirimi mukadzi wake. Mama, hamusirimi mukadzi wake. Ezvino mungadai muchitaurira dare kuti aiwa mama, toda kuti tibatsirike tese, ini baba vemwana nedare, kuti zvinhu zvakamira sei. Ngatinzwei kumwana uyu atitaura kuti ari kupi, akudzei, muri kupi mambuya? Mogara mega. Munhu anga ari kumurume oroswa wakungogara wega, mwana wevanhu. Munhu ari kumurume, imba yaramba, unodzokera kumusha woudza vabereki vako. Handiti kuye kwamai kuti ndiri kumusha ndiri kumba kuyawo, zvakaramba. Ezvino ndakugara ndega. Makavaudza ri baba? Pachainetsana ndakaenda ndikanotaura kumba kuti nemunhu yacho. Ndati baba makavaudza. Ndakaenda ndikanovaudza. Muri kunzwa here baba? Akakuudza here? Saka ndati todzoka manje, mwana wenyu auya 3 years down the line, mouya moti muri kuda roora. Mungade makauya akakuti mukwasha uyu anga akagara nemwana wangu, zvanga akagara nemwana wangu haachada mwana wangu, saka haana chaanga andiitira apo akabereka nemwana wangu. Handiti makaona baba? Kwero tigare 3 years mazonzwanzi varovana. Handiti ndo nyaya yakakusumudzai kurwadziwa kuti mwana wangu angati akasangana nemurume wakarambana naye opota achimurova. But mukwasha kaanozikanwa nyangwe asina kukuroorerai, akabvisa tsvakirai kuno, maitoziva kuti mwana wenyu imi ari kugara nemurume wake. Handiti ndizvo? Saka isusu chatoda kuti munzwe nhasi panapa, tisingatambise nguva. Handiti ndechekuti musikana uyu ari kuti akugara ega kubva riini naye asikana? 2023. Handiti makona paakatanga kugara ega, makazviziva here kuti akugara ega? Nhasi muri kuuya muri kuda roora remwana wenyu anogara ega, musina kumuti mwanangu, nyange ukanzi kwavava sei kumurume, dzokera kumurume wako. Makamutendera kuti agare ega, akugara ega, anenge achiitawo zvake ega ikoko. Handiti makona? Mochiti imi ndauya ndikuda roora rangu rese, mutemo hautendere zvinhu zvakadaro. Nyaya yatotaura pano ndeyekuti vanhu vakapanana gupuro here? Panakapa umwe gupuro here kurambana? Havana kurambana pamutemo wedu wechivanhu, but macircumstances ekuti uyu anogara kwake ega 2 years kana kuti chii, zvinotongoratidza pachena kuti vanhu vakadii, vakarambana. Handiti makona? Saka nyaya yedu iri panapa, akabuda mumba achisiya umwe, igupuro rinodiwa. Tochikuudzai kuti mukwasha anofanira kukupai chii kana akabereka nemwana wenyu. Ngatibatsirane. Akabuda uyu kaenda kunogara ega achisiya murume pamba, kati tarambana, vatete vari kubva kutaura. Saka ndikakubvunzai mukaramba makanyara ndokudzinga ikapatari pano. Ndima tutotaura nemi ndati vatete vari kutaurwa apa varipi? Muramba makanyara. Inini handisi kuziva mambo akataura kuti handina zvandikuziva. Mwana wenyu imi nyararai, teererai chete. Teererai. Nyaya ndeyevavira, vanhu 2 ava vanorambana ndivavo, murume nemukadzi wake. Imi baba mozouya kuti mwana wangu haangaitwa izvozvo pasina chandakawana, mukwasha akabereka nemwana wangu. Ndopane nyaya yenyu chete, minyararai kudza uyo kuti vatete vari kupi? Vanogara kuZETEMU. Vanogara kuZETEMU. Mavaudza here kuti muri kuenda kudaro? Nyaya idzi padzakaitika vakambokuudzai kuti murume wako auya pano akataura akazodai akadai? Saka uyo ungauye kudari nababa, usingauye kudari navatete. Nyaya dzakadai.
dzinotaurika sei naini? Dai varume ivavo vese vametitorana nawe vamusina kurambana nevarume vavo, zvikomba zvinofana kutongwa kuchibhadhariswa munomu, mombe dzekutora vakadzi vevanhu. Munhu hauende kuti ndakugara ndega, just that. Nhasi baba wako varipo vakamira kuti ndoda pfuma yangu yese, iwo mboenda kunoudza kuti handichakwanisa kugara nemurume zvinhu hazvina kumira zvakanaka, votadza kugadzirisa nyaya ipapo. Pari rongu ipapo, handi mapoa vatete kana vainge varipo ndo vangadai vakagadzirisa nyaya yenyu chitaura nhasi kuti takazoramba nati mukunzwa taura kuti gupuro remwana wangu handa kuona. Handiti uyu asiri yaikupa gupuro ka, asiri akakuramba ka, iwo ndo wakabva pamba. Ndiwafana kupa munhu gupuro kuti handichada zvepano, handichada gupuro. Hazina basa kuti kwanzi unokuwa nemurume kana kuti unokuwa nemukadzi, angoona kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka pano, ndiye aipa munhu gupuro. Saka murume watona akati nhasi endei kumba munomudai. Nepatakasiyira mambo handikwanisi kudzokera nokuti atakawedzana iye kubuda kwese kwanoita pamba aitengesa midziyo, aitengesa zvinani. Saka mumetsana kwatikaita ndizobuda nawo kuti iwo unofanira kudzosa kana wotengesa mafriji kana masofa kana zviro kutengesa ndingodzosa zvinhu zvangu. Iwo vanhu vakadzokerana zvakanaka. Saka tangoperera ipapo mandazongoziva kuti panzi makaenda nezvinhu apatazvodaro. Ndakasiya zvinhu ndikatakura zvangu ndikamusiya zvake. Handiti makoa. Kana akasara nezvake, handiti zviri nyore kuti azorere zvinhu zvake kana aona kuti izvo ndezvake kani. Imakabuda nezvenyu zvii zvamakabuda nazvo? Ndangobuda nemubhedha wangu watu. Mubhedha newatu ndizvo ende wakabva. Pane zvimwe mubhedha, watu, maTV nezvimwe zvinhu zvidiki zvidiki. Varitoenda kuvhika dama kutaura navo kuti TV zvinhu zvese makatakura zvimbavo zviri mumba. Saka imimi ndati muri kumuda here murume kana kuti kwete, tipedze nyaya yenyu. Murume kwete. Saigupuro ndimakabuda imi mumba, zvobva zvangoratidza nhasi futi kutaura kuti hamuna imba yamakanga makuda kubva ipapo kusvika nhasi. Handiti makoa mutemo wedu wechivanhu, marodzero atinoita vanhu vakagarisana mukadzi nemurume, nemarodzeserano atinoita kana vanhu vasiyana, zvinhu tu zvakatosiyana. Zvari kuti mama tipe gupuro, tipedze nyaya iva, tipinde mubvunzo waupenyu zvipere. kana isipo imba haipo. Two years, 3 years. Akwirika ngapo vachidzidzira kupisa gupuro Remukwacho. Ndikupai titira. Ndaroona aichida kaeri patikawanda ibauridzwa Vakamba hanzi kumbeze rapfuura nyamziwa kumbeze rapfuurira mudzimai wedu. nokuti kana pasina kuitwa chivanhu icho munoramba muchinetsana, nokuti hapana kurambana kunenge kuripo kunenge kwakaitwa zvepamutemo. Handiti makoa iye zvino vakamba mune nguva yakareba zvakadii makagara maTV nechichi zvakaenda nemaya zvamuri kutaura? Pane 3 years. 3 years. Hachisi chinhu chamungaite BP nacho, otherwise kusatotenga imwe, you are wasting time. Handiti makoa mukada kugarisana nevanhu ava zvakanaka, muchipedzerana navo, mukaona ati changu ndatora, chaatora musiyei, atora edii, asuduruke pamuri. Kana maona kugarisana kusingakwanisike kugarisana kunongoda vaviri muchawirirana. Handiti makoa ndo nyaya dzinotipa kuti kana tauya muno pakurondedzerwa kwamboitwa nyaya pakutanga nacho kunzoti vatezvara vamuna kana tsvakirai kuno kana chii chamakaita kwavari, ndo zvava zvitobva zvazvita kuti havakusivei zvachese kana ndandichinzwa zvakanaka. Handiti makoa saka panhu pese panenge patorana vanhu vakagarisana pakabviswa tsvakirai kuno, mukwasha iye anenge akuzivikanwa mumusha. Kana imba iyoyo yakuparara inoparadzwa negupuro, token of divorce. Handiti makoa saka kana tadai imba yadii yaparara,
takutonga mudzimai zvichienderana nekuti baba vakawanei kana mukadzi akabereka. Makaita mwana here navakamba? Mwanai mukomana ndio kutanga. Hamuna mvenge makaita here umwe mwana kana kurohwa Samuel? Ndiye mwana wenyu womhandara wenyu wokutanga. Saka panodiwa damage vakamba. Mukadzi akabvenda akarohwa aitogara padhuze nepandegara zvito nemawitness akatogara nemurume. Mukatanga akagara padhuze nepapakanga pakagara mukazomutora. Murevudza kare chimwe chishona. Ini tiri kuti vakamba nyaya yatirikutaura pano kuti tifambire zvakanaka. Mukadzi uyu kana akanga akarohwa, regai tibvunze kuna baba wake. Handiti imi zvikurerukire baba mwana wenyu achizorohwa kwakamba kana kuti achizorogara nakamba akambenga amboenda here pane imwe imba? Anotongwa nepedhini daro. Handiti ukanyepera daro unosungwa nedaro rinokutonga. But handisida kuenda ikoko, toda kuenda panhau yekuti ndada kumupa damage rekuti anofanirwa kubhadharwa damage. Saka hazvichaita. Handiti makona. Saka muchirwa tichibvunza izvozvo. Wakamborohwa here? Hongu ndakamborohwa. Totozwa damage haisisipo. Takuenda panyaya yekuti munhu akabereka mwana wake nemunhu mukomana imombe imwe chete nehwai kuna mambo vakamba munobvisa 300 US mopa vatezvara yekuroora mwana wenyu. Mwana mukomana kana dai anga ari mwana musikana imombe mbiri ichi 600 US. Handiti mapoa hatirodzane nemalisti zvezvekutwazviteta tipei chakati tipei chakati hamusisina. Handiti mapoa I think yaenda ipedzera pano ndochimiro chayo. Pane zvimwe vatete nyaya yekurohwa nyaya yemapurisa, nyaya yekutsetana mukatsetana munhu inyaya yemapurisa. Handiti mapoa kana pasina izvozvo nyaya yenyu yaperera pano. Vanofanirwa kuroora mwana wavo nemombe kumwanakomana which is 300. Saka vanobhadhara hwai for 100 years kana kuti hwai kwamama. Next court